makorimbo. Saka ndinoda kupa ruregerero kana kukumbira apologies kuna Mai Machoni vandakaappointa ndichiti muroyi kana kuti vanoroya. Saka ndiri kupa apology kuti ndakagumbuka zvane ndakanzwawo kuvaprofita nedzimwe n'anga. Saka ndakazotaura zita ravo pasi lemedia. Ndakanchikumbira ruregerero kumhuri yavo uye zvakare nekwavari kudai vandiregerera pakutaura kwandakaita kwese ndichiva expose paYouTube. Ndizvo zvandakachikumbirisa kunyanya. Handizivi kuti ndakanga ndakagumbuka emotionally.